family weekend ya bor re kwaletse bodito bana batho ba basheshe ba batho ba fithela batho ba la ka mokatla ka bola ke dithunya tse di tletseng ka moleng whatsoever because mara kwa bona ka da go tshwara pofela so re na le serious problem. How sad is that? Because imagine, you know, if you work night shift and you prepare to leave in the early evenings, let's say your shift starts at 8 p.m. Then what happens? You know, if you have got kids, you can't even send them to go and buy bread maybe in the early, you know, evening or in the early afternoon. Quite sad indeed. I mean, you know, as the lady was saying, you know, Tswane deserves its own TV channel because it has got enough problems to sustain content for 24 hours each day, 7 days a week, for the 365 days in a year. There are many things we don't know that are happening in Tswane. And their problems are intertwined. But it's not only the governance, because this coalition government is trying to Masquerade say guys, Masquerade say ndandakateerera kuzwa channel andakateerera inonzi Power FM guys. Name pane musikana muZimbabwe nakatuka ma South Africans. Name it's from bad to worse. Ndandakateerera paka paverengwa vanhu vari kunyora ma messages like kunoverengwa ma messages ka achiverengwa apa nai. Pane musikana muZimbabwe akatuka ma South Africans ku TikTok naimi. Chichakaitika musikana ya is not safe kauya. Chichakaitika naimi. Angachito discuss kwa izvo Power FM apa mufunge. Pa Power FM pari kudiscuss kwa. Who is she, guys? Who is she? Diani name, guys. Muskana ya if she knows what is right for her, ngato tiza dzokere kumba zvake. Angachi discuss upon Power FM apa mufunge. Hanze Zimbabwean Zimbabwean lady who was shouting and bashing us South Africans, saying we don't have a government. What? Akati chi name. Munoziva kumufarisa kwatinoita so nenyaya dzekuoneregwa kuma social media idzi. Guys, ndogara ndichikuziva kuti chine nyaya social media kuti it can make you or it can break you. And akaita achifunga kuti ndikuoneregwa ndizikamwe. And munhu akachipresenta patavisa abvunza kuti izvo akawanikwa here kwaanogara zvikanzi kwakugara kwaguzikamwa. Yes, we know where she stays now. Akazikamwa ari kugara. Naimi ndo chii ichocho. Ndo chii icho naimi. Ndipewo post yacho ndione naimi. Hakundo kunonzi kufarisa chako mai mwana. Kurova mai neblambi chaiko. Hakundo kunonzi kufarisa mai mwana. Ubvonekirwa ne social media zvokusvika pakudaro pakutaura zvinhu zvokunzi anganzi akashauda akatukirira akadini. Hey. Hakundo kunonzi kufarisa vakomana. Vanhu vari kuTikTok uko, vanotambira kuTikTok kana tanotambira kupi vanoita zvekuba live button izvi. Know what you say pama live up. Tukaiva makajaira isusu. Kudzimwe zvamuzoda kuita zvokuti dzimwe nyika idzi munofira mahara muno muSouth Africa bedwe. Munofira mahara musikana yakutusva atori pawanted kamusikana uya. Ndavhunduka imi pande vazvitaurwa paredio apo ndikuti ndavhunduka munoziva kuti zvivinhu zvakadaro anozviwanepo munyika mevanhu. Manu zana anotuka vanhu kudaro akazviwanepi zvivindi zvakacho. Akazviwana kupi? Imi. Yeah, dai vanomuziva mumuze mwana yakainde kumba. Anofira muno yoyo. Vanomurayisa kumuita kumupfekedza necklace chake chokumupfekedza matai. Anopfekedzwa matai ngainde kumba ake mwana uya. Azvikanye kanganisira. Vanomuziva muudze kuti uri kutrenda uri kutsvagwa. Anofira mara South Africa ina kuti kuZimbabwe kuno. Kana muna kudiscuss pa radio. Kuri kuda kutrenda. Zvinotrenda zvine mubayiro kwa kutrenda chitsvago. Chwagona chi. Guys, ngathi zvinhu zvekufarisa nazvo pa social media apa. Unofira social media.
Kufira social media, kufira rungire. Kunonzi kufira rungire, kufira mahara. Hey. And social media nsara ichikontinyaka. You have. Nsara ichikontinyaka social media aimbo stop. You have. Hanza ati I'm in America. Saka America ndiko vanobvumiza kuti atuke vamwe vanhu kudaro. Munozati kana ari kuAmerica vakatora kuAmerica kana ripota ko home office kuAmerica zvinogona kumupandukirawo futi. KuAmerica vakatora maposti waya, munozati vakatora maposti waya vakaendisa kuningirikiri anondondibatwa neterrorism act kunzuri kuincite violence. Mumwe munhu wakapusa shu. Kana ari kuAmerica maposti akatorwa kaiswa kuAmerican embassy uko anoswera abatwa. Hane zvivindi. Ne zvivindi chaizvo haune zvivindi. Ne zvivindi. Zvivindi ndo zvaakahodha chaiko chaiko. Nokuti exactly chinorwadza manje akubatanidzira vanhu vese. Akatanga nyaya dzakari 1 iko zvino zvikunikwa kune maforeigner ese kwanguti Zimbabwe chete because handiva anze Zimbabwean lady hando zvakashitaugwa Zimbabwean lady munhu wese ari kuziva because zvinenge utofira nyaya yemunhu 1 iwe una chaunoziva andina kuona takati kudinda tozviwawo paredhiyo apa ini zvakaoma. Sure. Crazy. Zvakaoma ndamutya. Zvokutotsanzwa ndiri kuAmerica inhema dzake kuda kurira kuzama kurasa vanhu focus. Kuda kurira idzona rizvi dzanoita ndedzei. Inaro dzei dzari kuita. Inaro dzei pano kuti ambototi zi inaro dzei dzari kuita. Oh, achita kana pama akangwara nzo zvari kuita. Pama akangwara she knows what she's doing. Tingangotaura hedu pamwe iye munhu achitoziva zvari kuita munhu akatongwara. Kuti motarisa utoni. But aparira vamwe vasina kana mhosva atoparira vamwe. This can trigger xenophobia izvozvi zvanga zvari kunzi ari kutuka vanhu munyika medu muno. This can trigger xenophobia zvekutodaro. Amen. Zivai zvekunyora guys kana muri behind the keyboard. Zivai zvekunyora. Zivai content. Mablog. Kuti zvimwe zvinokupinza vana taisire vashu. Sizviri muSouth Africa uda kutuka president uri muno muSouth Africa. Pamukomana yake kumbotuka president achizimino yaya handakazotsvagwa. Handakazotsvagwa akabatwa. Hatinombofarisa zviri mazimba. Hatinombofarisa chaiko. Kabotuka president Cyril Ramaphosa ari mukati machiti zemhino achitukirira paya. Kabuda uchindisa kamakwerekwere akugona kutuka president wedu muno. Ikaita futi nyaya yakatsvagwa futi akabatwa. Amen. Anopinza munhu wese pa problem munhu anenge asina nevanhu vasina mhosva ndokupusa kwacho andowana because iye akuzvifungira iye kana ari kune imwe nyika ko vari munhu akuzvifungira iye ko vari muno. That is so wrong. Akuzvifungira iye ko vari munhu. Zvakaoma. Akati chi nai guys aicharo kuti kudi musikana akati chi nai gam so chinyora utopata chingoverenga tichifamba akati chi traffic kona wangobuda mujobhekita mini mama chiti ne traffic. Esi ndini wasu zviri sei
akati china imi musikana naye pane musikana andaza achitaugwa panews apa naye ndini wasu achitaugwa paredio apa izvo zviso ndozvata ndibaye life kuchinze Zimbabwean lady akati kama South Africans she's got the guy achidiscuss apa she's got the guts she's got the nerve kuchibvunzwa na president saka akazowanikwa musikana zvikanzi vanhu vane clue they now have a clue of where she's staying hanzi akatukirira zvisirizvo ma South Africans naime akati chi zvo discusswa nepa-national radio kudai for FME national radio kai maZimbabwe tombofarisa so mazimba penyu wake watove mungozi so aitukira nchiruziko aitukira nechiruzii guys akati kudii kwanzi she's now apologize akati kudini akati chi zvichakukumbira regerero ivi zvakubuda pamaredhiyo utongofunga utoenda kuredhiyo unokumbira regerero paredhiyo kada kukumbira regerero kutwitter ivo wakazviti zvabuda kumaredhiyo ndika let me share the clip tipewo sure mastokos tione tizonyatso kuianalyze tichiona tipei tigozonyatso yutaura tinyatso kuona tikwakanzi kudiko utangira ipapo ha unofarisa bedwe hai unofarisa kama wacho discuss papa ndikavhunduka ndikati zvakaoma ndapo wachi ningirira apa zvakaoma guys chimuta chakanaka uri necho kanzi zvikunzi ada kukonzeresa violence vanhu inochajwa iyo terrorism act wati vanobatwa nayo zveterrorism chakadaro izvo unobatwa nayo uchifunga kuti wangwara batwa nayo akati chiiko they must go back to their country she must go back to their country kwai chiko na presenter kwanzi ngainde kana kuti ngaamuvha ainde kunogara kusomalia kwacho kwaiti masomalia ngaarwe fight hondo saka nyacho nanyasitodza kunyatsobatsanangura kuti batanidza kuti akataura kuti chii iko nhasi muJoburg vanga vakavhariswa masomalia ese hapana shopu dzakavhurwa vanga vakavhara masomalia maethiopian vanga vakavhara mashopu kune vana 4 vari kunzi vakadya chikafu food poisoning vakanga vatenga chikafu kumakula iwaya vatenga kumatakshop kumakula animaona saka zviri kuitika ndezvekuti guys makula aya vanhu kuethiopia vanhu kuethiopia nechi ethiopia inonzi ethiopia nechiko vari kuita zvezvitakshop ani kusomalia andimona vari kugadzira koku yavo animaona voisa mu 2 liter koku hani mazviona iwe unongotenga unenge usina kuzviona kuti ine yangofanana nekoko unozoda starisa kuti unyatsokuona kuti haisi koko hani maona saka chikafu chavari kugadzira macounterfake avari kutengesa mashopu saka kune vana vechikoro 4 vakatenga chikafu vakafa saka ndonyaya iri kunetsa ndaona vari vakazara muJoburg vachivharisa ikona mashopu akavhara kwanzi kune operation ikuzoitwa 1 day yekuti vari kubatana nemaresidents emudzimba kubvisa vanhu vese matakshop iwawa ndazvinzwa paredhiyo ivava
padedzwa mukuru wezveiye wefood wati anoita zvefood izvi achibvunzwa nevanhu kuti saka what is your action nokuti vana vakafa achira ranzi takavapa 14 days here to come up with kwai takati vatipe 14 days kuti vatipe maproposal here plan yechichi vanhu vangu vachifanira vachipenga zvikanzi hapana plan yekuti asei yekuti chi umakafona ati ndogara kune imwe nyika zvandinogara kune imwe nyika kunyika ikoko kana munhu asina mutemo kangovhuna unongotozogwa kumusha kwavo vanoriziniwa chi 14 days ndedzei ndopazotaura iswa pakona iye mukuru wachona akati no pane zviri kuitika tine day ratichaanaunsa hatisi kuda kuvangwadza rekuti takabatana tine vanhu tatove nevanhu vasvika 7,000 kumatima nenyika vachange vachiinda kunomeka sure kuti tavhara matakishop aya. Handimazviona saka ndachizviwa paredhiyo ipapa iye president wacho akati tokumbirawo date because I would want to participate. I would want to be part and parcel of that movement MC oyo. Saka pakaipa vari kugadzira mafendi asi iwo ndo pano vanhu vanongofarisa shu mapinda munyika musimenyu makugadzira macounterfeit chokwadi anouraya vanhu shavire nhamo mviromviro dzenhamo izvozvi moichindai chavire nhamo chaiyo ingobva kusomalia uri mukontena uku kuethiopia ukavharirwa mukontena kure uku kana kuti ukabva uri pamusoro pechiflota kandi vanoflota vari vanobva uko vari pamusoro vachiflota vari pamusoro kudai vachiflota kusvika vasvika kuno kuafrica vachibva kunyika kwako vanobva uko uya wakakwira chiflota ichosvika kuno kunenyasha mwe vakawanda vakaperera mugwizi mumanzizi ndo mumasiko vanobva nakuko vakasara imomo vadliwa nemashaki vakafira imomo iwo waita like wapinda kunoku uya wobika zvinhu kaunda mafeki macounterfeit vanhu vota vana kutanga kurwara vanongonotika pfungwa dzedu vanhu vatema soka dzinombotomuka so tomuka chaipo toti musomalia akatengesera vana vatakishopi rikudzi akatengesera vana vaka inoto munhu yafa kutombovhara utomboprotecta nemapurisa because anourayiwa necommunity tazara nezuva sei tazara nezuva chairo amakularo zvozvinyanyawo guys apa kuzoti kuzomitisa vakadzi vemuno vasikana vakade muno vane zvara zvemakula kaizvizvi nekuda kupuhwa chingwa neacha mahara kushoko takishop vane zvara zvemasemali ezvizvi makula vanhu vanogadzira mafeki akawanda wanda vanogadzira mafeki ekuti zviro zvinoda kuti watotarisa watoudzwa so ndopanongwa kutenga uchitarisa kana usina kuudzwa unototenga ukatobuda usina kuzviona feki saka vanhu vakawanda manje
kuzotenga grandpa. Wakaona mbudari siri grandpa here. Kwa mukadzi mukuru. Oh, hatizivi izvi. Hatizivi. Hatizivi. Hanziko pa live video hanzi OMG which the live. Ati chiko. Bitwe. Ndototemptwa kuti ndimbododongorera kuti kwai kudiko. Farisa uya foni yangu majeri paziveno ino overita manje yobva idzima akafarisa zvake akafarisa Azimukwide ndikuenda kumba. Ndikuenda kumba wena ndikubva kune vanhu vakachigwa nimba vaya. Vakachigwa nimba kunoona ndanaenda nevanhu vesororo kunoona kumba kwacho kwakaningirira. Kwakaenda kwakachiwa kuti vakwanise kuwana rubatsiro. Saka ndanaenda ndotora vanhu vesororo ndikaenda nawo ikoko kwakachiwa nimba. Saka ndakudzokera manje. And now I'm heading back. Ndambofamba vedu ndamboshanda apa. Ndamboshandira community. Hawa kushandira community cheko. Mungana nditina mai vaya ni mwana wavo vachinda kwasekuru mangisa. Tinda zvena vakwasekuru mangisa vaya mangwana. And Smelly are always looking beautiful, beautiful. Love your glasses. Thank you, dear. Thank you. Asi yakanganisira akabvaro vaingirindi ake mwanasikana zvinhu zvacho asi yaporongira vamwe iyo oinda. It's very wrong asi very wrong. It's very wrong.
Anzi chimbozorora icho mberi. Ha, Magi. Menu. Zvakaoma. Ministry wacho wakaoma Magi. Kaoma. Pakati yapika waka traffic. Tikafamba tusvika hapo tomira ipo traffic. Anonzi chiumbori. Comment section guys, taurai nyaya comment section. Mchindiperekedza. Ndingafamba ndoga. Haiwa zvangu guys. Taurai nyaya comment section. Ipika wakanichika kuti ndikazoda kuperenga ma comments. Titi ma address. Unoya wakabambiwa. Ipikawo. Saka mota dzakazara muno. Asi kutaura good. Zvakoma traffic rapa. Anzilo, I am very exhausted. It's very exhausted. Very ganda vosha kumani mboya sorora. Mboya soropinda nduti shower chai. Shower. Ini zvekugeza kugara mutabha zvekugeza vanhu vagara mutabha handizvidiri. Handizvidi. Ndoda shower chaiyo soti wa. Ya. Nyazogara pasi. Kwai kwangu yakanyora kuti life. Tiri pa life 1 naye Alice. We are on life.
live. Konoti kubva kuJoburg kuenda kwedu pakareba kapa. Pakareba. Makuseni zviri nani ndamboya nePretoria neN4. Makuseni. Mboya neN4. Nezvozvi N4 inenge iri freeway. Iri nani unofamba zvaunoda. Nje traffic. Anopiswa ya Dumepinda ndataura nezura aiwa matanzas nambomuona mucomment section imomo ainzwa matanzas nzirate zautaura but nasa nambomutarisa because ndabuda mba makuseni ma 7 nje wanambomutarisa ndasina mbomuona mucomment section imomo Agora pisa sei. Paka nitenge mvura kuri kupisa na drink zvayo pisa chaiko chaiko taka ndi shop chisiri chemakula titenge drink yashu kana mvura yo Ngai juice makoko makula ndipindi makula aiwa ndipindi makula ndotsvaga ndikirikiri ndotsvaga kusiri chishopu chisiri chemakula makula kwakutotyisa uko kwakafa vana 4 makula kwakutotyisa uko makula kwa nenda pagarage makula bondo Apa ndava kukuruga stop
handichengi kumakula juice vanogadzira esifadzi vanogadzira juice ndikutamba nemakula here imi varikugadzira juice ravo makula varikugadzira juice ravo makula ngoti mvura ngoti vangachawetera imomo vachisa weti dzavo kuti vati mvura kana kumakula hakuchatengwi zvinhu kumakula hakuchatengwi zvinhu guys fana yangu iri pasi pa guys mkaona ya dropper inenge yaita overheating esi tula bechilude tula uri sei